Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nhasi panapa ndine nyaya yabudiswa nauyo former minister, former cabinet minister anoitwa Walter Muzembi angambori weZANU-PF. Ari kutaurawo nyaya yake panapa, ari kuti ZANU-PF sympathizer Wycliffe Chivayo, who is at the center of a 40 million Zimbabwe Electoral Commission ZEC tender scam, will not be prosecuted or ostracized by the system, but his colleagues who turned against him are in trouble. So nyari kuti kende kudai so iye makatarisa even paziparagraph rake raapologize iye Chivayo wacho pane mashoko akatobuda achitaurwa ipapo achiteredza kutaura kuti vamwe vake ava antori mafraudster chaizvo, zvinondori zvivharo chaizvo. Saka ndo pari kunzi vamwe vachapinda bhizi asi iye acharegererwa. Ndo mashoko panapa ari kubva nekuna former cabinet minister Walter Muzembi achikomenda on nyaya yana Chivayo. Ameno kuziva kuti imimi munoionawo sei nyaya iyi.